muvhembedze uripiko ndoda kufadza mambo. Iwe muvhembedze, naiwe muvhembedze, ruva riere muna kamwe, ini ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze, ere musango rine zvikara, zangara dzimune manyinya, uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze, ere musango rine mune zvikara, zangara dzimune manyinya, uripiko ndoda kufadza mambo. Ndizabaiwa, ini handidi kubaiwa, ndoda kufadza mambo. Iwe shamwari wezvinhu zvawakaita nezuro sandizvo zvanga takawirana. Handina kana kutombofara nazvo. Naiwe Zawira, kwenga tiri kuteera tiri kutoenda ingawanikwa godoboya, kwewo tiri kugunun'una chii? Saka ndakusiyana nazvo, ndakudzokera. Chisara nenyaya dzako. Chionaka, chandei kwacho, zvapera. Ukaramba uchigunun'una futi ndakutosiyana nazvo. Ende usauye uchitaura tunyaya twako kwandiri. Handichambo. Zijaya. Mjembe. Waswera zvakadini? Aswera maswera semjembe. Aswera. Zijaya ndinoda kukutuma kumuzinda kwa Mambo Chwero. Kuti unotarisa mutambo uriko. Kuti uri kufamba sei? Uzondiudze zvese zvaunenge waona iko. Wauya uchinditsanangurira zvese. Oh, Mjembere kundituma kwa Mambo Chwero. Oh, Inini Mjembere? oh. Azvigoni Mjembere. Hazvigoni nei? Asi une mhaka dzawakaparakani kumuzinda waMambo Chwero. Kwete. Saka hapana chikoniso zvemujaya. Ngandese kudaro Mjembere kedza ndiende. Zvakanaka mujaya. Ndasindikana kunobva nabatwa okwacho uchimbira kuda kuzoona koko kuti kukuitwe. Amen, kedza niwendeko. Shamarinda neten. Ona tiri kungofamba, hatisvike. Famba tiende, saka ini unofunga kuti pandaitaura kuti ndoda mubhadharo ndaitaura kuti chii? Handandiziva kuti kure. Aiwa. Tinzwa Zawira. Imbosara wakandimirira zvako padanda apo ndimbotsauka. Ndimboenda pasango. Ukasikewo iko.
yepi? Kasi pamaenda kwa Godobori ukazizwa vamamushe. Kwataenda kwa Godobori zvafamba zvakanaka. Asi hanzvadzi yako Mahara ane kwaagоenda nako ari kutevera zvangu. Anogoenda nepi? Ima mumba muchida kucherwa mvura. Chinzi wakazwa ndawirirana nehanzvadzi yako. Ndamuudza kuti zvinhu sezvo zvafamba zvakanaka ndikuda umwe mwedzi. Saka iye andibvumira. Ndosaka ndauya nepano. Iwo unoreva kuti hanzvadzi yangu ndiyo yataura kudaro? Hanzvadzi yako ndiyo yataura kudaro. Kana kubva yadaro, aiwa handiye. Ndenda kutoroto pedza kashata. Ko Chapungu asati adzoka? Kuti achadzoka iye? Ende Chapungu zvoita zvakashata. Tiende kumba. Ruva rangu muvhembedze ugere musango rine mhumbi nezvikara. Chizagara tsimu nemanyinya uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze ugere musango rine mhumbi nezvikara. Chizagara tsimu nemanyinya uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Muvhembedze iwe muvhembedze muvhembedze uripiko ndoda kufadza mambo. Iwe muvhembedze naiwe muvhembedze ruva riere muna kamwe ini ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze ere musango rine zvikara. Chizangara tsimu nemanyinya uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze ugere musango rine mhumbi nezvikara. Kona evanzvadzi, makwetange makasuruwara. Hamusi kudya chikafu semazuva achoita mazuva ese. Kasi pane zviri kukunetse nevanzvadzi. Ingawani maenda kwa Godobori uku. Zviri kunzi mafamba zvakanaka. Famba zvakanaka kopoza. Pananga chambofamba zvakanaka. Imi munogoti hapana chafamba zvakanaka. Chapungu apfuura nepano. Woti Chapungu apfuura nepano? Akati imi maenda kwa Godobori zvakafamba zvakanaka. Aiwa, Chapungu ndikamubata ndomugadzirisa. Chapungu ndikamubata ndomugadzirisa rudo lijerire. Zviri kunzi imi mareva kuti ndimpe mumwe mubayiro. Futi. Ndizvo yakareva pano Chapungu. Aiwa, Chapungu ndikamubata ndomugadzirisa iyo. Apa muri kuti futi chii? Aiwa, Chapungu rudo ndijerire. Imi mumurimi maudzana uku. Akauya kuno. Angatisiya kandimisa uko achiuya futi kunotora mubayiro. Aiwa, Chapungu ndikamubata ndomugadzirisa. Chidzoka ikatipese kudya naye vanzvadzi. Mukamba ramwa neizvozvo here? Pamusoro aiwa zvidaira mine mufaro zuva ranhasi handi zuva rekutongera narufu izuva rekuti tose tifare nekupembera naye. Ndofunga tose tikuziva kuti mwana wamambokadzi akatorwa nenjisu naye. Zvino manheru anhasi toda kuita mutambo kuti mwana uyu adzoke pano pamuzinda naye. Tichanga tichifara nekupembera mumachinda muchanga muchiridza ngoma, vanodzana vachidzana, vanomwa mavave vachimwa. Asi mutambo wedu tichakutungamirirwa naGodobori.
Kwazivai vazukuru. Zvino sekuziva kwenyu kuti mukunda wamambokadzi akatorwa nenjuzu, zvino ndiwo mutambo wamakadai kunounganira. Zvino ini ndauya kuzovhura mutambo uyu, asi kasekuziva kwenyu panoitwa chirako rai. Zvino mavave aripo here? Hongo aripo godobori. Zvino idondisvitsa chikari chemavave muzukuru. Zvino mumwe nemumwe wese ari pano achange achijuta katatu naye. Hongu godobori. Zvino chizukuru idoya utambire naye. Zvino unogamuchidza changamire naye. Alright. Mama ichi. Takasukwa. Mai. Ngati kusunangura mai mutisi tutaura mai. Tutize wewe. Aiwa mai anakwanisa kuti. Para kuita mai. Tukirwa kufuka. Mai. Ruva rangu muvhembedze, ugere musango rine mhumbi nezvikara. Zvizagara tsimu nemanyinya, uyu uripiko ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze, ugere musango rine mhumbi nezvikara. Zvizagara tsimu nemanyinya, uyu uripiko ndoda kufadza mambo. Muvhembedze, iwe muvhembedze, muvhembedze uripiko ndoda kufadza mambo. Iwe muvhembedze, naiwe muvhembedze, ruva riere muna kamwe, ini ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze, ere musango rine zvikara. Zvizangara tsimu nemanyinya, uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze, ugere musango rine mhumbi nezvikara. Zvizangara tsimu nemanyinya, uripiko ndoda kufadza mambo. Ndizabaiwa, ini handidi kubaiwa, ndoda kufadza mambo. Zvino mumwe nemumwe wenyu ajuta naye. Hongu godobori. Zvino ava manake naye. Hongu godobori. Ndotekaira. Zvino tose mururu nemurizo naye. Tofara nokupembera naye.
nekapucha uri muronda dzimba watera futi. Iwe andina kuvinga izvozvo ini. Ndau ikakusona mutambo. Oh, ya. Aiwa waita zvakanaka asi nyaya dzedu ka tichazoita. Mushure memutambo. Nekambucha. Handiti hazvisinei hazvo handei kumutambo. Zvino ndo manaka aya nhai. Aiwa, zvinofadza muchiita mutambo wakadai muchitsikwa neunango matunhu nhai. Zvinawo ndiwo mambo Kambucha atitsika. Zvinokudzwa zvinai. Aiwa, timboisirei mururu nemuridzo. Aiwa, tinotenda mambo Kambucha. Zvigaro ndizvozvi.